Yaita Sei AIDS. Hey! Hey! Yadiko! Yaitei! Yaparei! Ine maka ere! Ndati AIDS ya maunga nira kudai mukadai! Yatunga munu ere! Yaiteiko! Yaparei! Yajika mumunda menyu ere! Oh, yajika mumunda! Ko imi maire girere kuisa fence. Amuzivi pasina fence pano pindika. Ah, yapinda kai. Yapinda ikajika, zvino zvayajika toita sei nayo. Tsvagai tambo tisunge nyanga, tiende nayo kwa mambo, inga jaire. Chagai tambo, tiende nae kwa mambo, tinobvunza kuti iri kubva kupi, nekuti iyo ichada kutitangira kutibvunza. Kuti, hamina kunduona ndichiuya here, mukanditi ndiriwe kubhawa kuzvifeve. Zvino nhasi tinodya sadza tese, ndichikambura baba namai sousavi, ndichingongona, ndichingengena, ndichifonongona. Asika, imbomira ipapo, AIDS. Uri demoni, hausi mwari, saka hatinga kuna mate, nemiwo chire gaiku ijaiza kupota mji unga nira kudai. Munoipa manyemwe. Thank you.